Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Iniwo mukoma handizivi kuti why ndakavenga mutwini wangu like that. Maybe it is because inini ndakatoredzerawo baba vangu, because my father was dark skinned and my mom was very light skinned kuita kunge mukarad. So even though me and my sister we are twins, but dzimwe nguva kana tichitofamba, most of the people vanotongofungidzira kuti we are not even related, because inini ndakabva ndazonorerekera kusaidi rekwababa, then iye akazonyanyisa kunorerekera kusaidi rekwana amai. Saka mai vangu munhu wekuti vainge vaine mamwe macurves, uye zvekare even vana amai nini nevamwe vana amai nini including my sister, you can see kuti ritongori breed one. But inini manje mukoma ndakabva ndangoitwa slender, no curve, no what. Saka ndiri munhu wekuti handitomborina confidence at all. We are still staying at home mukoma, but as for my twin sister, like ndinonzwa kuti handitombomufariri. I don't know if I can say kuti I hate her, but ndinonzwa kuti handitombomufariri because of the way that she looks. Dai kwanga kuri kunziwo ndakapiwawo skin iri right, maybe it was going to be better, but ndakabva ndanyimwa zvose, ndakabva ndaitwa munhu mutema chaiye, then ndikabva ndazonyimwawo nemacurves. Saka I really do not know why exactly I hate her so much, because ndinozviziva kuti iye haasiri iye akazvisika, but akatosikwa naMwari. But I still find myself hating her a lot. Handisati hangu ndakambomuitirawo chakashata, but ndinongoti paya kana tava kunorara, dzimwe nguva ndinokwanisa kumuka iye ndobva ndaona kuti anenge akarara, ndinobva ndatanga kuplana ndichiti izvezvizvi dai kwanga kuri kunzi ndine masimba ekumuroya, izvezvizvi akarara kudai ndiwo wanga utori mukana wangu wekuti munhu uyu ndinge ndichimuroya. Then when I do that, I feel so much satisfied, and I know kuti it is very wicked that what I am doing. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna twin sister uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Pari zvino handisi kutombotaudzana nehama. So zvakaitika ndezvekuti in the beginning of this year ndine chimwe chiprofita icho chandakapiwa. Ndakabva ndazonzi kana kuko vangu vazoshayika ndaisafanira kuti ndinge ndichizoenda kumusha, nekuti kuzoenda kumusha kwandainge ndichazoita hanzi ndokuzonogamuchidzwa minyama uye zvekare kunogamuchidzwa shavi reuroyi, because gogo ivo vainge vachinzi vainge vari muroyi, saka vaiva nezvinhu zvavainge vachida kundisiyira. But inini manje ndaiti pose pandinoenda kumba ndaibva ndaavoida kuti ndinge ndichienda kunovaona, sezvo ndaingogara ndichingopiwa zviprofita izvozvo ndichingonzi gogo venyu imimi vane zvavari kuda kukupai, but at that time ndainge ndisati ndanyatsokunzwisisa. Saka in the beginning of this year ndo pandakabva ndatosangana nevamwe madzibaba iva vakabva vati munozviziva here madzimai kuti gogo venyu vari kufanira kuti vange vachizofa, iro gore rino vanofanira kutoti vange vachizofa. Ndakabva ndaitirwa munamato, ndikabva ndanzi munamato uyu wandiri kukuitirai, I know kuti ndiri kuita sekunge munhu ari kuda kukukanganisirai, but ndiri kuda kuti apo pazvinozonzi gogo venyu vashayika, imimi munge muchizoshaya mari yekuti munge muchienda kumba, nekuti kana muinayo mari muchatoenda kumba kuti munge muchienda kunochema gogo venyu, but muripo parufu ipapo pane dzimwe chemberi dzichauya dzobva dzangokumhoresai. Saka kutonomhoreswa kwamunenge muchitoitwa munenge muchitogamuchidzwa chipo chacho cheuroyi. Saka vakabva vazondiitira munamato iwoyo wekuti nemurume wangu zvinhu zvedu zvinge zvichizosvika pakuoma panguva iyo yekuti gogo vanenge vachinzi vashayika. Saka mwedzi wacho mukoma apo gogo pavakatanga kurwara takabva taumirwa neupenyu. Then murungu wangu wandinoshandira akabva azorobiwa nematsotsi, akabva andikumbira kuti ange achingondipa mari yerent, then imwe yacho ozondipedzisira later on.
then murume wangu iyewo murungu wake akabva azoita an accident. Zvadaro mukomana achi tainge tisina kana mari. I still remember kuti mwedzi wacho iwoyo taitoita kustrugula nemurume tisina kana cent. Then ndo patakabva tazoudzwa kuti gogo vainge vashayika. Zvino nemurume takabva tatongoona kutoti kana mari yekuti tinge tichienda kumba tainge tisitomborina. That was the honest truth. Takazama kuti tinge tichikweretawo kuti vanhu vange vachitipa mari, but ndo pandakabva ndazorangarira zviya zvandainge ndakaudzwa nemuprofita uya. Then ndikabva ndatoona kutoti murume ndaifanira kuti ndinge ndichimuudza zvekare. Ndakabva ndamuudza murume kuti iniwo mukufamba ndo zvandainge ndakaudzwa. Saka semunhuwo anonzwisisa uye anobhilivha muzviprofita akabva ati it is okay. Saka hakusisina kwamuchaenda madam. Mukomana Ashi vanhu vakazoti votanga kundifonera like vamwe vana amai nini vainge vondifonera vachiti huya kane huya, ende vakabva vazoti zvainge zviri nani kuti vange vachinditumidzira mari. Vakati tichakutumidzira mari yekungoti iwewe uri wani wouya. Mukomana Ashi but ndakabva ndazosvika pakudzima foni yangu. Ndakazoti ndabatidza foni mamessages andainge ndichitumidzirwa neveukama vachindituka kusvika pari zvino. Ivo vanotonditi ndiri munhu ane mwoyo wakashata because handina kukwanisa kuti ndinge ndichizouya kuzochema nevamwe, but nyaya iripo like kune vamwe avo vasingatozvizivi kuti izvi ndo zvandainge ndichiavoida. Nyaya yacho ndiyoyo yekuti ndakanzi parufu rwagogo vangu painge paine chemberi idzo dzainge dzichazouya dzobva dzazondimhoresa. Kunomhoreswa kwandainge ndichazoitwa ndokutogamuchidzwa mweya wacho iwowo neshavi rehoroi. Zviri izvo zvandakaramba kuita. Ndakazviudza kuti handimbofi ndakadyira horoi kunyara ini. Zviri nani kuti ndige ndichinzi ndine mwoyo wakashata but at least ndisina shavi rehoroi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaona kuti handingambodyiri uroi kunyara. Zviri nani kuti vanhu vange vachinditi ndine mwoyo wakashata but at least I would have saved my soul. Hanzi gogo vangu ava vaiva nezvavainge vachifanira kuti vange vachizondipa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndine dambudziko rekuti sikarudzi yangu haitomboshandi zvachose, like iyo saizi yayo inongogara yakakura but haitoshandi zvachose uye yakatofa mafeelings. Saka I think kuti apo pandainge ndichiri mudiki, apo patakamboenda kune vamwe sekuru mushure mekunge tavaudza kuti tainge tichida kuti vange vachizotikudzirawo nhengo dzedu, vakabva vazotipa onion dzavakatiti onion idzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunodzidyara pedo nerukova panzvimbo yekuti inogara yakanyorovera. Takabva tazoenda nadzo onion dziya tikabva tazonodzidyara. Saka inini mukoma ndakabva ndachizotorwa nevamwe banguru ndikabva ndatanga kugara kuvillage kuya kwainge kudyara banguru. Saka handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichizodzokerawo kunodzura onion iya. By the time pandakazotodzokera kwedu kumusha I was already much older zvekuti zvainge zvisisimo mupfungwa zvekuti pane dzimwe mhiko dzatainge takamboitiswa tichiri vana vadiki nen'anga tichitirawo kuti tinge tichizokudzawo sikarudzi dzedu. So mukoma I suspect kuti ipapo ndo pakabva pazokanganisika and ndakamboti ndichazotaura navo sekuru vaya but nekuda kwekushayika kwemari handina kukwanisa kutaura navo in time. Ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa mukuzonotanga kudheita ndo pandakatoona kutoti saka inini ndine dambudziko hombe. Iyo inongoramba yakangoita hombe zvekuti vamwe vakadzi havambozvinotisi but vazhinji vanotozviona kutoti sikarudzi yangu kunyange yakakura but inenge isina power zvekuti kunyange mukadzi akada kuuya kuzoigarira anotoseka zvake obva atoti zvachakangoita chirabha 1. So mukomana Ashi handizivi kuti ndingabatsirikana sei, like iko zvinozvi nditori murume ane makore 29, mwana handina, mukadzi handina, but I wish kuti dai ndachikwanisawo kuwana.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Nhamo ine nharo. Kwamanashi, kana mukaona vamwe baba avo vandiri kudanana navo, like kana kuri kunzi mukangoona mapictures avo munyatso kuti ndimi vanhu vari kudya namambo, like on the outside appearance you can see kuti this man is a good man, and mari zvayo kana iri semari, aiwa mari unayo murume wandiri kudanana naye. Saka it was really funny to me and shocking, because zvakaitika ndezvekuti ndakati ndatanga kudanana nayo mbinga iyi takamboita almost a month tichingotaurirana pafoni, ndokubva ndazomuti iwe nguva yacho yareba, ini ndaneta nezvekungoramba izvi tichingozviita pamavideos, ndokuda kuti tinge tichizoonana. Ndokubva tazoronga date paya, takabva taonana, then ndokubva tazoendawo kunzvimbo kuya kwekutiwo munenge muine privacy yenyu muchinyatsokunakirwa nebonde renyu. But from the moment apo patakatongopinda muloji, vakabva vazouya vakabva vazondihaga baba ava, ndakaita kunzwa ziya kuti kutu. Ndikati zvimwe kuda, it is because he has been working all day. Ndikabva ndati handei ngatipindei mushower so that we can freshen up. Munhu agoti oramba, akaramba kugeza. Ndikabva ndati it is fine. Ndokubva tapinda zvedu mumachira. Takati tapinda mumachira kudaro, then munhu ndiye uyo teki neni akaita bonde neni. Kwamanashi, I did not even enjoy the experience nekuda kwekunhuhwa kwavainge vachiita baba ava. Ndakati ndichinovatarisa muhapwa dzavo, ndikabva ndatoona kutoti vainge vaine bvudzi riya reyellow, which means kuti munhu wekuti havafarire kusheva in time. Ndakangoshingirirawo for the sake of money, kwaiwo mavhudzi ekunzvimbo uku kwakavanzika, makuriro ainge akaita. Ndakabva ndati munhu wangu ndichamudzidzisa kuti what is grooming, but ndakazoti ndotaura nezvayo ndikatoona kutoti munhu ainge atotsamwa. Saka mbinga iyi mukoma iyo yakandiudza kuti inongogeza at least 2 times in 2 months. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mbinga yangu inongogeza ka2, which means inogeza ka1 pamwedzi. Zvakangoma azvo vedu we. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So ininiwo ndakaendawo ndikabva ndanotora mushonga weLucky. Ndakati ndatora mushonga weLucky kudaro, ndokubva ndazoudzosera because ndaiona kuti Lucky racho rainge richinditorera nguva. Ndaida zvinhu zvokuti zvinondibatsira faster. Saka ndakabva ndazopiwa ruva iri. Pandakaripiwa ndakangonzi iro rinongorarama nemukaka. Ndikabva ndati izvozvo zvega zvikabva zvanzi ukongu. Ndakabva ndazogamuchira ruva riya. Saka ndaipota ndichinotenga fresh milk, ndobva ndazoridira nefresh milk iya. Then ndaizoti makuseni kana ndikamuka, mukufamba ndaikwanisa kungonhonga mari, kana kuti mumba ndaikwanisa kungonhonga 50 kana kuti $100. But mari iyo yakazongoramba ichingowedzera kudzamara ndazorota. Ndakarota inini neimwe cousin brother yangu, we were standing on top of a very tall building. Tichitaura kudaro, he trusted me a lot. Then ndokubva ndazongokaruka ndanzwa voice rakanditi mupushe. Then ndakabva ndazomupusha, ndokubva ndazodonera pasi, akabva anotsemuka musoro. Kwamanashi ndokamufiro zvekare kakaita cousin brother yangu, because iye akatongoita accident ari kubasa, ndokubva adonha pascaffold achinodonhera pasi, ndokubva atotsemuka musoro akabva ashayika. That was the first incident. Zvakabva zvazoitika zvekare, ndakabva ndarota imwe hama yangu achibayiwa nebanga, uye zvekare akabva azofa achiitawo futi zvekupondewa. Ndikabva ndaziva kuti ruva iri zvinoreva kuti iro ratopanduka, rava kutorarama neropa.
ndakabva ndadzokera kwavari sekuru vaya vakandirombesa. Saka mukuzonotaurirana takaita sekunge tisina kunyatsokunzwisisana, vakabva vazongonditi iwewo uri kufanira kuti unge uchingotevedzera zvinoda ruva rako. Saka nanhasi uno ndichiri ndakamirira kunzwa kwariri ruva iri, because vakanditi ruva rako rinotaura, just be patient. But ndatova nemakore ndichingomirira kuti ringe richindiudza kuti saka mhiko dzangu ndedzei, tichange tichizoshandidzana sei. Kana iri mari, hongu mukomana Ashi, mari ndinobata, imari yekungoti inongonyuka from nowhere. Saka munongoziva kuti mari inongonyuka from nowhere hainetse kuti unge uchizoiparadza. Saka mukoma, I really do not know kuti where exactly is my life headed to, because mumba ndigere neruva, ruva iro rinonzi chatova chikwambo changu, chikwambo chinotaura, but chikwambo chacho chisingataure neni kuti chinge chichindiudza kuti chinoda chii kubva kwandiri. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndauyawo pano ndiine confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndakarara nababa vangu, but ndichinorara nababa vangu mukoma, it was all a mistake. Izvo pazvakaitika, it was last year, tainge titori paChristmas party. Saka like always pamba tinoti kana iri Christmas anenge achida kunwa anobva anwa. Saka takabva tatanga kunwa, ndakangoti ndichingotanga kunwa doro, ndakabva ndatanga kufila somehow, kunyatsokunzwa kuti pana pandiri kuda munhurume. Then later on takazoti tava mumba kana mama vainge vakatodhakwa zvavo. Saka mama vanoti kana vadhakwa vanobva vatobatwa nehope zveusiku hwose. Then iniwo ndakazoti ndava kunzwa kuti I'm feeling sleepy, handizivi kuti ndakangobatwa nemweya wakaita sei. Baba vainge vakatogara vachitonwawo doro vachitotsumwaira. Ndo pandakatotanga kutobvisa hembe dzangu ndichitoti ndiri kunzwa kutsva. Ivowo vakabva vatotanga kutouya padhuze neni vakandibata, tikatoitira bonde redu mudining. I later discovered kuti I was pregnant, ndikabva ndabvisa nhumbu iyoyo. Saka baba handizivi kuti vachiri kurangarira zvakaitika here kana kuti havarangariri. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section.